hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti bo chipiri chinotapira 8 July 2025 dzakawanda dzamakabatirwa naBhozongora Manyai pachannel paMesabeu nthawi ziri kudiyana icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mwendere mukati mekufamba mukati mekupfapfadzana kutsodzera dziri kuitika matima na mwese nyika ino munozviziva muri yeZimbabwe chinenge chakabatwa chimudiri mukati mekufamba nacho ende nepfenyuro yenyu aivhare muri yeZimbabwe masikati usiku manheru ungadoka kungavhuvhuta kungapisa kana kuita chando nepfenyuro ringe mukati mekufamba nechimoto ende inotenderwa nekuteererwa nemarudzi ose mungave muri pasi pezuva rino mungave kudenga ungave kuheaven chimuti chinenge chakabatwa chiri kwekoko rega ndiko kuzivisa muri yeZimbabwe ungave mukombi mauri kufamba kana pauri kutengesa mukurokosa uchitsvaga goridhe kana mubhasi sakondakta madhiraivha muchifamba vari mundege vari kunze kwenyika rega ndikuzivise muri yeZimbabwe madzimai vari kutengesa pamuri ipapo mungave makurokosa mungave magweja mavhenda mahwindi mwana wese anorarama pasi pezuva munyika yeZimbabwe nekunze kwenyika yeZimbabwe kunosvika kuheaven udza ari pedyo newe kana ari kure muridziro muritso kana ari pedyo munyorere tsamba kana kumutumira shoko kana zvanetsaridza murodzo womuzivisa kuti manga muchizviziva here kuti National FM ndiyo nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro the whole nation on one station paka mapindira papi Mash Central paponi chaipo kuMash Central kapiripiri bauti taroni kapiripiri hey pakamira seiko icho kwadi muri yeZimbabwe nanga chifamba dziko munodza chiri nyakatodo chigango fo yakajokoto kusaidi ikoko asi gendera kupa update ndakataura bari bazuro ndichitaura nyaya yekumasvingo yemwanasikana akashayikwa 2023 akazowanikwa gore rino ashayikwa pakazoita mubatsiri akauya kuri kunext achibatsira mumwe mwana akabudirwa akasvika apa kuti paubuditswa mwana kunzi mwana ashayikwa kwegore iri azowanikwa mune mumwe mumba muchibuda hembe dzemwana ushu nhasi ndozora ndikataura kuti musi wa8 pari kuitwa nzvimbo chikuru kumasvingo mukati menzvimbo yenjonzi Zemuri Park aiwa regai ndikuzivise muri yeZimbabwe vanhu ivavo havana kurasa dheti kwanzi mubatsiri vapindira valenda paZemuri Park masvingo kutaura kwatitako vanhu vatotaka kutoungana panzvimbo amai saka patichapedza na 12 o'clock munenge mune update tinenge tane maresults kumasvingo kuti chii chiri kuitika rega ndimboisiya mukoma KB haisati yatangwayo vakuda kunoipedzesa paka kapiripiri maudharweni muriko here kana kudharweni chichibata chimuti ingoti ndiri kudharweni pa 0713938538 0713938538 rega ndingoti mukoma KB sabhuku maitiro ako yekutora vakadzi vevamwe kana iri zvezve waboya shangwa po rikiti bo inzwa muri yeZimbabwe kuna sabhuku ari munzvimbo yakapiripiri mazuva ano masabhuku muvhileji rimwe chete munogona kudivhaida kuti makwanisa kubuda kana masabhuku anokona kuita 4 kana 5 asi munenge muna sabhuku mukuru anenge ari imomo mune umwe sabhuku wemamwe masabhuku ari munzvimbo yakapiripiri sabhuku uyu ane mukadzi wake ndokubva vaita vana vaviri sabhuku uyu ane vakadzi vanokona kuita ivo vaviri nemukadzi wake mukadzi wandotora nezvake apa ndiye mukadzi wake wapiri ariye mukadzi wake mudiki aine vana vaviri zvakanaka inzwa Zimbabwe inzwa National FM sabhuku ndokunetsera nemukadzi wake mukadzi ndokusvika pakuti inini panapaka ndazvikonewa ndakuenda chero newe wata uchada saka ndakuenda kumba kwedu mukadzi achibva kumba kwavo about 300 meters about 3 kilometers kubva kwakabva sabhuku nekumba kwakaberekwa mukadzi uyu kwaakaenda kumba kwake ndobva aenda kutaura kuno kwatiri kuti mukadzi atiwe ne2 months achigara kumba kwevabereki vake sabhuku ari kumba kwake but sabhuku mukati mepfungwa dzake mukadzi wake anomuda sabhuku akabva anzwa kuti mukadzi wako iwewe wakasiyana naye akazowana anomufadza ane munhu wari kufambisa boyfriend okay chinenge chichinzi chikomba kuna sabhuku but naye baba Isabel sabhuku handi vakarambana nemudzimai uyu but apasati pane gupuro asati hapana gupuro but vakaseparate okay kana ndichitaura nyaya yeZimbabwe haisi yesabhuku chete kwamuri ikoko dzitsvagei nyaya idzi zvadaro sabhuku chibva tindoita sei
kuti ndizvo zviri kuitika. Sabhuku ndobva aenda padhuze nepabusha watezvara vake parugara mukadzi uyu, ndobva akwira muti, ndobva arara ari mumuti akatarisa kuti dore bedroom yemukadzi wangu tight security saka dziri nguva dzakakwira muti kumapasi 12 usiku, akatokwira kuma9 kumapasi 12 ndokwachakazobva ndokwamanje. Security inofanira kumbobata muri kuratidza kuti kushanda kukagwa aone amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde makufamba uko aone padhoo remukadzi wake kanokukacho ndofunga chigumbo chisati chatosvika padhoo ranga ratovhurwa magineti yerudo yakatobata baba kuita kukwezva zvokuti mukadzi uyu murume uyu chikomba chipinda muyadhi mukadzi anga atobatawo nemagineti kuti ndofana kuvhura dhoo ndobva vhura dhoo ravhurwa chikomba chapinda. Chikomba ichi chinoita zvekutenga mombe muzvimbomo, saka mukadzi waSabhuku anga abata mhere yake apinda. Sabhuku unaweza kuburuka mumuti nesipidi rehasha dzekuti mukadzi atopinda murume atopinda mumukadzi wako. Sabhuku akabuda achita kukwezva kuita zvese kuti kana muti wakareba unoita kuti kwede dumbu. Hembe ya Sabhuku padumbu pesa apa nekabhashika kakapfeka kakakwashiwa kaise kukasangana nechigumbo no zviri kumberi ndo zvaari kuona akasiyatoona kuti munhu wakamira sei apo ndi Sabhuku mukuru wedunhu. Ndobva Sabhuku vaenda paya, Sabhuku ndobva vatsvaga waya yawo ndobva vaenda padhoo apa mamuna mapita ngati mamuna mukati chikomba chiri mukati nemukadzi atavatozo chikomba chapa chanzo kuti mukadzi shamani iwe izva zviri kuitika dhoo riri kusungwa iri chiri kuzviziva kuti amusimbo vacho dhoo riri kusungwa. Svika nemukadzi ndianiko zvikanzi ndini murume wako zvikanzi murume wangu ndi handina murume ndakasiyana nemurumeni ndakambeki ndakaroorwa kwakati naSabhuku kwakati ndikasiyana navo handina murumeni ndiwani zvikanzi tazokutama topinza munhu kaona ndikusunga dhoo chikomba munozviziva kana mufaro wese magetsi anodhiguka mukomba keibe adodoke riri kuti bvu right. Chikomba chikati pale baba isina mwenyaya kuno kundiri mutorwa right. Even mukadzi uyu akarambana nemurume wake but pahama dzake panapa zvakare nditori mandu ndapinda mumbambi wanu ndokubata foni kumufesi wake wanotenga naye mombe shamwari wapona pandikakuratidza paipai pande munhu wandikudana naye paipai dhoo rasungwa izvezvi ndiri mukati dhoo riri kutosungwa izvezvi but munhu ari kuti ndiye chi murume wachuda uyu murume uyu ndobva asumuka ikoko akati aiwa kamana umwe wangu angari padhuzi mueriaka ndobva amhanya achibva auya achibva anosvika padhoo achinosvika padhoo dhoma naSabhuku varipo vakarindira waya vakapedza kusunga dhoo. Zvikanzi ndiwani kwewe zvikanzi ndine muridzi wemukadzi womumu zvikanzi aiwe uyu ndokutaka kurwira wake wari panze yatanga hondo panze yabhururuwa chikomba naSabhuku apa chikomba namai Sabhuku vari mukati umuhama musina dhiru ako unity 7 wangu load shedding Sabhuku pasi bhururuwa chikomba pamusoro bhururuwa Sabhuku pasi Sabhuku kusvika wakurirwa murume uyu kusvika Sabhuku wangoti tasapo uyu ndokunodi ndokunovhura dhoo achinovhura dhoo Sabhuku vanga vakutomukawo vakunzwa zviri nani asi vanga vafenda mukadzi ndokunosvika ndokunobata huro yani yaSabhuku uyu murume ari kubuda mumboma kuti ngatikire dhoo Sabhuku kusvika pakushodoka gumbo ndiye zi varume vayo vachibva vabuda tachi ndokutora mombe dzanga vatengedzedza usiku iwowo vachibva varwa pasi vakaenda mukadzi achibva sara mangwana makuseni vanhu vari kushedzerwa Sabhuku akatinotorwa nengoro nemamwe maSabhuku emuvhileji make haachakwanisi kufamba gumbo rakashodoka ndokuenda kuchipatara zvikanzi no havasati asvika kuchipatara hapana nyaya yehamuende kunorapwa Sabhuku yaenda kuda kumapurisa ripoti kumapurisa ndokuenda kumapurisa mukadzi achienda kumapurisa but nezuro mukadzi akaonekwa aripo ipapo saka tamirira tinzoti kumapurisa pavakaenda nekudzoka iri papi uyezve Sabhuku vaakunzwa sei but shoko ranobva kuna Sabhuku nderekuti Sabhuku kana vakuenda kunorasa mvura pakunozvibatsira ndo panenge pari kumuka marwadzo hamene kuti vakabatwa sei vakakuvadzwa sei mainline rapatiwa kuchokera kuwange so nyaya iripo manje ndeyekuti muri yeZimbabwe nyaya idzi dzevarume nevakadzi tingateerera sezvaitika zvesezve but pane pazvakabva
panoda kudzidziswa vanhu ngomakeni vanhu kana muchinge marambana kunonzi kurambana kuita sei uyezve kunonzi kumboseparata kuti mwari kwake umwari kwake kuita sei. Regai ndikubatei muromo, tichadzoka kuvateereri tonzwa kuti apa chii chakaitika, sabhuku vari wrong here kunokiya dhoo kana kuti sabhuku vari correct, vanga vachiri here nemukana wekufambidzana nemudzimai uyu. Timbopinda muchitoro uyezve kana vambosiyana mukadzi anotora nguva yakaita sei kuti azopinza munhu mumba vasati vapedzana hera. Okay baba Isabel, mukoma wedu vari kuti sabhuku vanga varambwa, but chivanhu chedu chinoti hapana kuzadziswa. Okay, Zimbabwe ngada kuziva kuti vanga vaseparata kwenguva yakareba 2 months. 2 months. Chii chakapa kuti vaseparate? Pane kunetsana kwavakaita mumba mavo. Kunonzi vaigara vachingonetsana apo neapo vanetsana kusvika mukadzi ati ndakuenda, vakati enda umwe kwake. Asi vamirira kuti vazosanganiswa nyaya pave nefinal. Okay, kuti vanhu vari kudzokerana here kana kuti vari kudzokera mudzimba dzavo, nokuti chinoparadzanisa vanhu changa chisati chaitwa. Yanga iri nyaya yekunzi zvagara zvinomboitika kuti vanhu vanombonetsana umwari kwake vozogariswa pasi oni kuti chii chaitika vaparadzana zvachose here kana kuti kwete. Kana vaparadzana zvachose panobuda gupuro, vavasati vagariswa pasi panga pasati paane gupuro. Ende mukadzi uyu anga achitori nesere kunzi maisabhuku vane mhuri yakura sei? vana vaviri. Right, pavakaparadzana pavakaseparata vakambogadzika kugadzikwa pasi nevehukama kuti vataurirana papasati. Okay, panga pasati vakangoparadzana vakaseparata vari umwe ari kwake umwe ari kwake. sabhuku aigara nani pavakaseparata? Sabhuku ane vakadzi vaviri, uyu mukadzi wepiri uyu amai nini mai guru ariko kufamba mukati bekupfapfadzana kutsodzora tiri kuitika matimana wose nyika ino. Paka gokwe chireya zvikadzi kudikwa padenge dzene vanoda kuponeswa vanoitwa saiko kuti usasungirwa dho unoita sei wekudenga gwaita saiko Adamu tapo worobaitipaini pazapitani bravo afana tusipekeshana mtulaiba chumanja vakachiweba kemedikana saipititi horamai tendiaroshuwiripidiko wakachwep sipiniti horamai tendiarosh akarot oiri po rigidi bu gokwe chireya. Icho kwadi muri yeZimbabwe pane nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yandiri kutaura panguva ino muri yeZimbabwe iri kusanganisa zvakare masabhuku. Nyaya yakaitika mukati megokwe muri yeZimbabwe ndiri kungoti sori zvenyu masabhuku mukati medzimba imomo. Ndangoti ndingodarikawo nemumunda menyu nhasi mugadheni menyu imomo ndati mubindi imomo ndimo mumunda menyu imomo. Nyaya yakaitika ndeyekuti pana sabhuku vari mukati menzvimba yekugokwe kwaChireya. Sabhuku ava vaine mukadzi wavo kudaro vanhu vakura vese vari over 70 years sababa namai vari mukati mekugara mudaro. Pane muzukuru akanetsana nevamwe ari mwana mudiki. Muzukuru uyu sekuru vachibva vatora mwana uyu vachibva tanga kurova muzukuru, mbuya vachibva vatsamwana zvekuti hamungarove marovera mukuita muzukuru. Sekuru vachibva tsamwa ndokuno kana kuti vaida kubatwa nambuya kuti zvamuri kurova kuita muzukuru izvi, mbuya vachibva vasundidzirwa vakuru aka ndobva vadona ndobva vatochoka kumba ndotanga kutenderedzwa muzvipatara. Vachinjwa chipatara ichi vakatanga paChireya Mission vaiswa Gogo Hospital, vachinjwa Gogo Hospital zvipatara vachichinjwa kusvikira vazodzoka pamba ndiye Sarai munhu achibva afa nematambudziko afa kudaro. Munhu vehukama vakauya ndobva vaita zvinhu zvavo, guva racherwa munhu akuda kunovigwa paya zvikanzi nanatazvara tine mashoko atodamboti mwinyi kutaura mbichana zvikanzi mukwasha uri kuzviziva ka ndiwo wakauraya urwere hwakakonzera kuti munhu afe ndiwe wakabva kwauri. Mukwasha ndokusumuka ndokupinda mumba ndokunotora piritsi reri rinoiswa muchibage riyarira ndobva amwa kabwe. vanhu vari kuguva nguva iyoyo musha wese ranhuhwa piritsi haridirwe mvura kariya. Vakomana maisei munhu wakomana naye munhu uyu manje vakomana tsvagai motokari munhu kuchipatara.
Manatezo ranga ndoshidza tula mombe 6 panapa. Kutivige muno. Zvakazosara zvakuita nevamwe ende manatezo rakasara chingoti no problem. Ndo zvafunga ka. Avika umboka. Isusu takuviga mwana wedu. Mukadzi akatozovigwa murume ari kuchipatara. Achibva azodzoka. Akapora akakufa akadzoka. Atodzoka kusura. Zvinoita Mwari. Ndobva adzoka paya. Ndobva agara pasi. Sikanzi ndonyaya yachona. Mukuwasha achibva azotaurawo shoko rake achiti inini mukadzi wangu kusvika mukuchembedzana tiri tese. Mukadzi wangu airwara neshuga. Mukadzi wangu airwara neBP. Vanatezvara sei vachiti ndini ndakauraya mukadzi. Zvikanzi nanatezvara BP yakakura nemwana wedu. Shuga yakakura nemwana wedu. Haina zuva rakamuuraya. Asi urwere hwafa nayo izvezvi. Akatyiwa gumbo neyo. Kusundidzira kwakaita mwana wedu. Ndo zviripo. Saka izvezvi akadzoka ari pambo ndo nyaya iripo. Saka kupesana kuripo ndiko kuti vari kunetsana mukuwasha chipuwa mose kunzo kauraya. Mukuwasha achitowenera ndoti sei andira kuuraya. But mukadzi uyu akatovigwa. Mati chii chakakonzera kuti mudzimai atyeke gumbo uye achizofa? Inyaya yekunetsana kwemuzukuru mwana wemwana nevamwe vana. Zvazvo kuti sekuru vatsamwa nezvauri kuita. Wai uchinetsana nemangu daro. Sekuru vakuranga chi? Muzukuru. Ndofunga mukuranga uko. Mune kudarikidza mbuya vakati aiwazve. Musarove muzukuru ka ndokunopushwawo. Vachibva vapushwa nemurume wavo. Vachibva vadonha. Vachibva chikwakomo. Saka gumbo ndiro riri kunzi rakauraya munhu. Kubva pagumbo mukurara kwegumbo kusvikira mevafa. Postmortem iri kuti munhu arasaika kuburikidza namwendo wadatyoka. No, apa hapana zviita postmortem apa. Nokuti wanga utori urwere waizikanwa kuti munhu ari kurwara chi? Gumbo. Achirapwa achiita sei? Kusvikira aite sei? Kusvikira afa. Ndanga ndichikumbira basa kuti pa death certificate pamapepa adhokota pavakatarisa nokuona kuti munhu wasaika vakanyora kuti munhu ashaya nei. Ndo richatitsvakisisa mukoma KP. Nokuti kunetsana kwavo ndiko kuti vari kuchinjana mashoko vachiti mukadzi wangu ikari nguva nenguva maizviziva achirwara BP aine shuga. Asi nhasi mosati gumbo raakakuwara pane kamusunda inini iri nyaya yemuzukuru ndini ndauraya. Sei muchida kundibhadharisa mombe dzakadaro muchiti ndini ndauraya? Kunguva yese iyi yairwara. Ivo vari kuti nguva yese iyi airwara achipora. But paakazorwara negumbo rakamusundidzira iwewe ndopafa. Zimbabwe. Mukuwasha ndiye akakonzera rufu rwemudzimai wake here. Nokumusundidzira kwaakaita mudzimai achibva adonha akakuvara gumbo. Gumbo ndo rakakonzera rufu rwemudzimai here. Vanatezvara mombe 6 idzo dzavari kuda kubva kumukuwasha ndizo here. Ndofunga inyaya yakafanana nechidhura ngoma KP. Ukabatwa une fake mari inogona kutenderera kwese uko. But abatwa inayo. Ndiye muridzi wayo. Aragate mbonzwa kubva kwadiwa vateereri. Hanzi vanatezvara ngavasati iwo kamukuwasha ndiye akakonzera rufu rwemudzimai wake. Hongu pakaita kakupushana kwakaitika munhu akakuvara gumbo handiti. Saka ngavagare pasi vataurirana. Mombe 6 Gokwe vakafunduka vakaudza Felix Jones veukama vamaonotoziva zviri kuitika izvi kusvika makofini akudokorerwa rwakawanda ndokubva atorwa akaiswa kuseri kwemba. Vanhu vaonoti ari kudokorera iri kuseri kwemba ndokubva afukidzwa kuvharwa. But kwasini maki iri pavanhu makofini aya haasi mabrand new haasi manyowani anotoratidza kuti akamboshanda. Muri yeZimbabwe iri kubvunza kuti makofini kune masecond hand here. Ariko here anoshanda chizozoka achishanda kuti kepiri. Kukana ari masecond hand kwakana akamboshanda akashandiswa nani ndeani? Rudzi rwavo hakuna kuitika rufu. Right. Abva kupi? Ndakasiya vachita mwini. Topa here mapurisa. Kuuya kwemapurisa kuzoda kuongorora isi mhosva. Vanotenderwa kana zvakanaka vanosiya asi kana zvisina kunaka bata imbono. Baba Isabel, muri kuti mudhorobha reHarare. Yes. Makatambira runhare. Yes. Svikai kuno. Ichokwadi. Pane zviri kuitika. Mukasvika mukaona makofini. Ichokwadi. Makofini aya akakura sei? Makofini ndiye vanhu vakuru aya. Apane hwani remudiki nehwani hombe. Okay. Mumwe udiki hwacho kana tichitaura nyemakofini tinotaura nekureba kwemunhu. Ndizvozvo. Anogona kunge ane 7 years but akaenzana nemi baba pati kureba. Yes.
saka kureba kwemunhu ndo size makofini but mukuru nemudiki. Muri kuti makofini aya hasi matsva akashandiswa makaonei? Akatomarika anotori nemweri asi kuratidza kuti sekunonzi pamwe dzimwe dzenguva rinenge rakatombobva pasi. Pamba apa hapana anoshanda kumakofini. 1 2 hapana rufu kana hama yao yakafa yokuti ndokuroda kwenda kofini, right? So vanhu ngachichema kuti makofini aendera uyezve akabva kupi. Ndichisvika panzvimbo yakava bam chiri kutaura naye akashaiwa. Vanhu vakatiza, vanhu vakabvatiza. Pamba apa pari kugara ani? Pamba apa varidze pamba ipapo ndikafiri nemaroja pamba ipapo. Okay, varidze pamba uyezve pane maroja. Mushure mekunge makofini awanikwa mashedzwa masvikapo, baba vepo kana kuti varidzi vepamba hamuna kuita mukana wekutaura navo? Hapana, kabva kutaura neni, vakatobuda pagedhi vakaenda. Inoti kapinda ndokutevera kuti hapasi pangu. Hey, muri kuti makofini aya akatanga achionekwa achibva azofukidzwa akabva aiswa kuseri kwemba ndokubva afukidzwa. Kunova zvakare vanhu vaitowana kuseri ikoko vachidongorwa vachiratidza nepamusoro pejura kuti komana honai iko zvino zvafukidzwa muchida kuti vaona kuti vanhu kuita mwinyi ndobva zvavharwa. So ndine ndoda kubatanidza zvakare ndirima muno same location iyoyo pane zvakare imba ine vabereki vanogara kumusha panogara 1 hama. Pamba apa kana 7 o'clock yachaya apabvumirwa chinhu chinonzi light. 1 magetsi anodzimwa, it's a must. Kana uchigara ipapo magetsi anondodzima achatenderwa kuti on. Magetsi kubva kuzesa anobva adzimwa. Tomboti aya magetsi ezesa. Okay, kana une foni kana ichilaita aichatenderwa kuita on. Kana uine TV aidi kuita on. Chese chinoita on chinobva chadzimwa. Maroja anga achigara pamba apa anga akuita on zvinhu zvakafanana nemafoni avo nokuti vari kuti hazvine chokuita nemi pamagetsi. Vanhu vandiri kutaura vakabudiswa vakadzingwa mushure mekunge mwana kana kuti munhu akamirira pamba apa ataura kufona kuti maroja andinetsa vari kuita mafoni avo on, matv vari kuita on, vakauya vachibva wabviswa. Kutaura kune kwatiri kuita hapachisina vanhu. Pasara mwana wepo anogara nenyaya yekuti mutemo unoudzwa ndokuti hapana chinhu chinoita on nguva chaiyo i6 o'clock but nekuchinja kwenguva vakabva kuti 7 o'clock manheru hakuchina chinhu chinobakiswa. Iyo handioni. Baba Isabel, mwana anogara pamba apa mwanai? Mwanasikana wavo. Mwanasikana? Yes. Ndiye ari kuchengeta pamba apa? Ndiye ari pamba apa. Vabereki vari kumusha. Imba iya yakakura sei? Imba haina mbokura sereki. Haina mbokura sereki. Asi panomboya vanhu vachigara ipapo. Uchisvika unotodzwa kunzi 7 o'clock dzichichaya. Malights emumba anofanira kudzima. Yes. Haufaniri kubatidza TV. Ichokwadi ichocho. Even light yefoni. Light apatendere kubaka chinhu. So vanhu vabva paiko zvinhu zvakazoudzwa zvinhu zvakazouya izvi pakati. Okay. Vanhu vese kutobhadhara mari. Vanhu vakugara. Ndopakabva paintroduce mutemo uyu. Vanhu vakati isusu vamakadzireka tipedze ndichi mari dzedu. But titori nevanhu vakabva pakati pemwedzi usati wapera. Baba Isabel, kana muchiti munhu anorambidzwa akakubatidza light mumba manenge achigara, vanhu ava vanenge vachiona nei? Aiwa kwanzi ndio magariro anofanira kuti aitwe. Apa ndiwe chiedza. Murima. Mirai mangwana kuedza kana munhu zvamunoda. Imba iyi haina here malights ekunze? Haina malights ekunze. Ine malights emukati. Asi emukati iwowo akanzi abakiswa. Zvingori pachina uchiri anga ari pekunze. Akaiswa neplan yemba. But mutemo wakazoya unoti abakiswa light. Baba Isabel, ko imo murumu munogara mwana uyu munenge musina light? Aiwa haisi light. Akusi kuti ari kuti iye inini sezvo ndiriwe pano ndinoisa light. Aiwa anogarapo wese kusanganisira iye mwana wepo ababakiswe light. Iharare. Zvakaoma. Iharare but is same location yemakofini nemalaisi. 0713
938 tapere. Aiwa. Okay. Zvino sisi zvinosiyana. Gore rakapera negore rinori. Makore akasiyana. Zvakasiyana. Asi ipapa. Ipapa. Achizvitotisa. Featuring Zolasco. Aiwa akachuchura. Akachimhanya. Even album yake Mambo Duterera gore ramara. Yes. Rikaribe kumira bwino bwino. Aiwa kugona nogona. Kukunzwa kwanoita. Plus zvinde zvake ega kacho. Ndiye akabata akahambuya chibharo kuchegutu garawa joina National FM WhatsApp channel kuti baba Isabel vari kukanda ka update yacho pa channel ipapo manje. Ita munango pantedwe baba Isabel. Hello pa National FM radio. Network 0713938538 0713938538 lekezani katimve kuti ndiani ari pantedwe. Okay, network yedu. Alright, yebo. Halo mkono wangu muri seyapo. Mushe zviri kufamba here? Aiwa mushe mutaura na Mike Simbi kuMount Heights. Tiri kutaura nani? Mike Simbi kuMount Heights. Aiwa kuri ku Mount Pleasant Heights. Aiwa kuri right mukoma ndine chandoda kubata kacho kusabhuku kuenda pamba wazvipira mumuti awo. Iwo sabhuku pachawo semunhu anodzidzisawo vanhu munharaunda make aifanira kuzwa kuti handifanira kunge ndichienda kana tiri mukadzi akangobuda sina bhiradziwa kana guburo. Zvichibva zvatoreva kuti iye wacho hachatodiro varume ipapo ndo patinofira tinotera munhu wakaona kuti munhu atiza zvisina kana tsarukano wotera unombomirira kamangwana kuti onzwisisa kuti mwangu zvaenda kuti zvichafamba sei. Unenge waudzwa kuti mudzimai uya wakasiyana naye akufambidzana nomwe murume iwewe uchiri kumuda musati marambana oita sei? Ipapo kakusagutsikana katinakwe kako ndo katinofira bhozi hapana patichazoda kugutsikana kaisi tichitadza kugutsikana. Munenge uchifunga mukoma wangu kuti pamwe muchadzokerana muchagadzirisana matambudziko akapa kuti museparate? But aifanira kumirira katime yekumboona wotaurana natete wotuma natete kana muzukuru kakumba kwemukadzi wotaura nemukadzi. Naye mukoma wangu. Kumirira kunomirirwa nemurume nemukadzi kana manetsana. Umwe ari kwake makamirira ndirika. Vakamirira kudaro chikomba chapinda mumba. Ukanzoti chapinda mumba oita sei? Achazwako kabhuza aenda. Sabhuku akatorambwa nemudzimai uyu. Akatorambwa ndozvandira kuedzeta kuti akatorambwa kudhara mumwe make but arangoramba achingotera munhu aifanira ngo achingoona kuti woita sei. Okay. Ndorangomhoresa wairo watatu mukoma. Tsudzura itinzwe. Ona. Sorry mukoma network yacho. National FM alo? Hello bojo. Zviri seiko papa? Hapana ndakubata ndiri kubhulawayo. Muri kupi? Kubhulawayo. Kontutu. First time yangu yekukubata handisati navo kubata. Tiri kutaura nani? Muri kutaura naPride Madhende. Mukoma Pride? Kwanze angangova madhamburikiti mutariko wemadhende. Ndo madhende acho here? Iwe chava kutaura nawo. Taura tizwe tibatsire. Sabhuku ava vakashandisa usabhuku pasipo apa. Chokwadi. Mudzimai anga achiri wavo kauyu? Anga asisiri wavo because vanhu ava handiti vanga vaparadzana kuti mumwe akugara kumwe akugara zvakutoreva kuti hamuchazimeseka. Aiwa muwanano munogona kuseparata muchimbogadzisa matambudziko. Asi mumwe pamwe anenge atoseparata zvokuti iye akutoinda. Mupfungwaka. Muri kuona nyaya yacho. Ayayayayay. Saka manje pavakanga vachivhara dho apo unogona kuzourayiwa uriko kuurayiwa uri kupi. Izvozvi sabhuku ari kurwara. Bhaudhi rakachoka. Bhaudhi kuti magetsi unit 7 akadonha. Akadonha main. 0713938538. Halo. Baba Bati. Zviri seiko? Musha watimba yakugombe. Mukosha wakahanda. Mukasha mbuya maishupi zeshuwa. Pamazana hapo. Gantare nichiyaeza. Zaona kutapa wana maruda kita. Nare yenyu hamena zvairi kuita. Akomana. Baba Bati murundi zvaere. Yes. Akukunzwai.
Very good baba Pata. No, pakanaka ndofunga inetwork. Ndandiroda kuti ndikuona kuti vanatezvara vari kuda kuita undyire handiti muri kuona. Ndaona kuti apa parikuda kuitwa undyire apa. Ingati zvishuwa pakakanganisika kuti pakazoita kakuda kurwisana panyaya yekuda kuti kuda kurova muzukuru wobva wazongoti by mistake wobva wangoti kubawo gogo wachibva wazotyokawo gumbo. It was very unfortunate. Asi hatingati ndo zvakauraya gogo nekuti gogo kana vanga vagara vanga vari kurwara nechirwere cheshuga. Ndingati rufu muravo vaMwari. Apa ndinongoona kuti vakuda kutora advantage yekuti vaone kuwanawo mombe nene, asi pane proper way inofana kuteedzerwa, kwete kuti vabva vadaro kuti hanzi mukwasha tingatizi mukwasha ndo wauraya mwana wavo. Tingadaro ndingangoti apa kana vakanga vakudaro takuzoti manje undyire hwakuitika apa. Haiwa vanati ngavagare pasi, vaifanira kugara pasi vachitaurirana. Saka mukwasha anofanira kubhadhara here mombe 6 dziri kudiwa naNatezvara? No, zvisiri, vanotofanira kuti vagare pasi vawirirane. Ndo zvakanaka nekuti vana baba vanoda kugarwa navo pasi muchiita zvekuwirirana. Handifungi kuti zvakanaka kuti undyire hwakuda naNatezvara, vaNatezvara vanofanira kugara pasi votaurirana zvakanaka nemukwasha. Kana pane zvavo zvavanowanawo, vane zvavo zvavanowanawo zviri pamutemo zvekuwiriranawo zvakanaka nemukwasha wavo. Handizvo here? Ndizvozvo chaizvo. Mungatibatsirewo mukoma Mandimanzi. Alo babati, muri kutinzwa here? Kaya ndiri kukunzwai. Ndangati vanofanira kugara pasi vawirirane kuti zvinhu zvifambe mune zvakanaka. Aiwa ipapo. Ndo maonero angu chete. Chiregerai ngoti turudwe babati ndipo vamwe mukanaka. Tinotenda.